Naiti uyaione begi. Danonoka taimi. Wakanaka. Tieni kwa kuchema kunge naimi. Chiko na iru. Nandiro mesani ana nei. Jena afane. Chicha itika. Wechiko nei chicha itika munge vundu tsamuziva. Chiko nei memsonza naiwe dzikama utaure neni mundiana kuna afere. Uri kwenda kufire mabhegi nei. Mendo, my mendo. Murume. Murume afere. Murume wako afere. Ayo, aisizvo manini. Andichadi murumeni. Uchadi murume wetu wose. Murume, ndogara chingondinoma mazuva ose. Apa unonetsa unouya unahwani dzeusiku. Mazuva ese unorohwa? Mazuva ese andinongona kudzikana ukudza unewarohwa nguva inaiwe. Ndinoenda ndorohwa papaya. Aiwa mendo. Handichadi hangu handichadi zvemarriage aiwa. Yabva yatonyatsooma zvekuti wakuda kutofamba. Aiwa ndakamboshingiria. Ndakashinga aiwa ndanyara imi ndanyara nazvo aiwa. Murume wako ndinongona chindikwazisa zvakanaka nehunhu anorova pai murume wako iye. Hauzi waakunyeba ere. Saka apa wafunga kuita sei? Handichadi musha. Handichadi hangu toda kuti mukambo ndipowo pekugara ndichisaka rumu yekuti ndigare ndiri ndoga. Pekugara papi? Pano penyu. Mendo hapana pekugara pano. Makatidzidzisa here kuti kana murume akanetsa you move on fast like a wifi. Iti zvandakati you move on fast ndokanoti musi unonoenda toone wangu. Unomuvhawo utiwe kupi kune wangu munyowani wandinaye. Ari wokunyenga tasaonawo nezvimaipi nezvimagara. Ndingakutendere mumba mangu ndakatowanikwa manje ndisiri kuenjoya. Makatidzidzisa here makiti. Iwe nauye kungoteerera zvinhu zvisina basa siyana nayo. Ndakati kana zvanyatsonetsa unoziva kunyatsonetsa marriage warohwa kangani sofa ngatitangire ipapo ndindakazvitaura ka asi warohwa kangani atimboverengai katatu mane makore mangani muchigara mese ndine 4 years 3 times in 4 years usati warohwa iwe ndikufunga kuti warohwa zvekuti zuva rega nekupinda naro kwaro ndakati fed up inoreva kuti wanyatsobikwa sere izvo zvihauna kana mai hausati wamboveka nemafeatures anoratidza kuti zvese zvakazvichiri zviri right. Kune vanhu vari kumamiswa mumaraini unoziva kumamiswa unoziva mai vepapa pavo vakatosvika pakufa nekumamiswa vachifa vari mukati memereji kushingirira kusvika murufu. Ini ndodora kuti kana zvanyatsooma kana wapa 1:45 ndopaunobva kana uchirire zvizvo usati watombosvika kana pa1:30 ototi hanzi wakuya pano panapa ini ndine murume munyowani ari wokunyenga. Murume wangu unoziva kuti anoda vanhu vanema. Ndakatoona musunonoyo achikomenda Kim Kardashian ndikarwadziwa. Iwe unotombori nemasaidhi akabumbira hauzi kutsvaga miedzo. Pana papana nzvimbo yako pana. Dzokera kumurume 3 times ndodzaungade kunetsera 3 at least ingazvimbosvika kuzviteni uku ozobva ende ibva wane chekuita. Inini ndinoimpawa vanhu kuti uri pamurume uchishanda uchingwara uchivhurika. Murume kana achikurova uchiita kana ka private account urikona kuseri uchisa zvimari uchibhenga kuitira mangwana kuti urove mboza zvakanaka. Zvino iwe wanga usina ndikubasa hauna kana chaunoita hauna kana bank account. Musi unoendei kutaurira cheko murume wako painzi haapiwa ndikiri pension nekubasa. Ndikati wakapiwei ukati hauna. Munhu unongwara kana kuziva kuti une murume wekuti you don't think you can be together nditi unoshandisa mutactic werungwaro. Urikuzwa zvandakaita ini unoshanda ini ndinotora the first like a wifi because ndakazvisetera life yangu andiwaona chero munhu akauya akaenda anongondisiya ndakadini ndakadaro. Zvino iwe unosiyiwa nemabhegi wayo izvozvi ndako akatengwa nemurume. Handinoona ndinoimpawa vanhu handiparadze dzimba dzevanhu. Kana ndichiimpawa handisi kuti chitizai varume ndiri kuti vhurika handiti mumavhasi ako. Mumwe musi murume anomuka akafa haizi nyaya kurambana chete kuakafa uri useless like this. Izvo zvide kuisa pai vasikana ndinavo mukatu une uchida kukwana namba mangu urani anozvona. Saka munhu ngaavhurika ashande. Izvezvi zvitiregedza kuti wanzi wabuda dzokera unongonotaiwa ndadzoka handiti muenda neni handindi newe ndoenda newe sei ndichimhanya ndiri kuno ndakatogadzira kuda kubuda izvezvi ndikuda kutobuda izvezvi
chidzokera iwe munhu uti dadhi anditi unyengeranyengera uchinyengerera uchazva zvandinodzisa vakadzi zviya onoita $10 ka chinzwa after this one ochingwara kana wazofunga kumusiya kumberi kana zvisina uchinja wochiindawo une pekuenda kuti kuti kwanzi unouya panapa uchikwanzi nai ndipei bhegi chinda ndipei bhegi ndanonoka nai ungatoti hanzi unozogara panoonoti pano ndo panogariswa vanhu vanenge varambwana ndorikuruta manhingi chinhu zvaita se so uri wonyengwa panapa kuti hanzi kwanzi he ndinoda kunhu zvaita se